toda kutenda Mwari mangwanani ano. Toda kutaura nechinhu chinonzi healing and deliverance. And why do we do it? What is healing and what is deliverance? Chi chinombonzi deliverance, chi chinonzi healing. Muzita raJesu. Hallelujah. What is the foundation of healing and deliverance? Tichiri papo kune mhando nhatu dzandinogona kutaura kana kudarika ipapo dzine chekuita nekurwara kwevanhu. Vamwe vanhu vanorwara just because they have an infection, be it bacteria, be it virus or any form or fungal. Vakaenda kuchikoro ina handa kuzoenda kure, vanonzwisisa zvirwere zvinorapwa nema antibiotics and nema pills. Zviriko zvirwere zvakadaro. Pastor Jiriji fully acknowledge and accept and believe in the medical field. Pane zvinhu zvinorapwa medically proven sickness that needs a doctor, but not limited to grace. Mweya mutsvene anorapa zvose, but ndiri kuti kune zvirwere zvekuti ukamwira antibiotic chinobva. Nditirewo amen. Koita zvirwere zviri lifestyle related. Hapana bacteria, hapana infection, hapana chi, zvirwere zvine chekuita ne lifestyle, character, ma eating habits, ma sleeping habits anokonzera zvirwere. So I fully acknowledge and I fully understand diseases has many causes. Stress related diseases, depression related diseases, but zvese izvi kana zvikataurirwa izwi raMwari zvine nzeve zvinonzwa. Munhu akazara naJesu anoita run away from stress. Stress can be controlled by hearing the word of God and believing in Christ. The way you react to problems and respond to challenges depends upon your understanding of the word of God. Zvinokuchemedza zvinogona kusachemedza anotenda. Zvinokuchemedza zvinogona kutadzisa munhu. Dai kutaurwa kwaikwadza vanhu kana kurehwa kwaikuvadza vanhu, dai kusina kana mufundisi mupenyu. Pane kamwe kaprogram kaitwa namai Masuka, ngatiitirewo mai vedu zvakanaka. Umwe anenge achifamba nako achitaura kuti kuchechi kwedu tinomanikidzwa kuchengeta mai mufundisi. Isu tonzwa hedu tonamata toti Mwari riitirewo zvakanaka harisati rakura. Dai ndakaita BP ndisina kuparidza ndakarega kare. Iwe rega ndikuudze, kana wakuziva Jesu, ziva kuti kune vanhu vanoita noise and you must manage noise. Kune munhu anoita chi noise, kurumidza kumaneja ruzha. Anditika vanhu vakauya vachiti unodada, nyanya stereki kupfeka zvakanaka, kana vaneta vachanyarara, aonde nekuti wataurwa, uye haufe nekuti wataurwa. Vari kutaura havasi busy, vari pabasa. Rega vashande, iwe tsvaga mari. Ndakambonzwa umwe andifonera, mufundisi wangu vanhu vari kunditaura. Ndikati uchine mawowo. Munangagwa anotaurwa kangani pazuva? Vanoda kumudhirowa asina kugeza, vanoda kumudhirowa achiri chidwafu, vanoda kumudhirowa aine shoti, but Mari haasi kurega kurova ende kustate house haabude. Even ukanyora manewspaper 9 haafe akabvako, because haana kuiswa newe uye achiri kukuda. Saka ma-stress related diseases anouya when you respond to people, you must manage them. Kuziva kuti panyika pane vanhu vanoita noise. Can I repeat this? Rega kuondeswa ne noise. Ezvo zvinotogwa munhu achiti andisuda kuenda kupraise team, vanhu vakandiseka. Ndakazombonakidzwa nomwe munhu aitaura so, zvikanzi ukanyora newspaper rinonakidza, nzova haimuke nekuti kwaru yarumwa nemosquito. Mosquito inongoruma panzova yendi. Tindivara
kuruzha tindivara. Ndava kudzokorerazve, mwana chaiye vaadyiridya haanetswe nemakuhwa. Vanoda kutaura havana basa, ende vanhu vanotaura vane zvinhu zvitatu zvavasina. 1, they are not busy. 2, they are hungry. Munhu akaguta aite makuhwa. Ukaona munhu ari kutaurisa haana chunhu. T.D. Jakes said, I have never seen a rich gossiper. Ukaona munhu wese ari mucluster yemakuhwa haana chekudya, ari kuda kuti vari kumupa chikafu vabike tii. Inzira yake yekudya nayo. Can I ask you this? Since 2015 I've been said, Pastor Chirichi vadai, Pastor Chirichi vadai, Pastor Chirichi vadai. Ndiri pano. As long Jesu asati vane zvavataura ini ndiripo. Ndakamirira denga kutaura rakambotienda parudaport. Ndora ndakamirira zvekuti ritibva. Kana risati rataura veruzha itai muchaneta. Vamwe vakantaura vari muchechi vakaremerwa, vakabuda chechi vakadzoka zvemuchechi, nanhasi vachiri busy kuteerera mavhidhiyo angu. Ndine mafenzi angu asiri pano, uye ndine hama dzangu dzinotenda mandiri dzisiri pano, dzisingagoni kurara dzisina kunzwa izwi. Izvezvi so mafenzi angu akamirira kuti anga achiti murume we atotsvake mwana wake aritodzingwa kuchikoro, akamirira vhidhiyo yo kuti ati chii murume we. Saka newewo kana waakudya chingwa, Mwari akuvhurira suo, uchaitawo mafenzi ako anofolowa upenyu hwako. Kana vanhu vaakukutaura, ziva kuti Jehovha azadzisa. Erenga Proverbs 30 verse 21. Inoti nyika inodedera nezvinhu zvitatu. Ndiverengerewo. Ndiri kuuya padeliverance mai manje. Umwe ndiri kutomusunungura BP yanga iri vari yakutobva so. Vanhu vakati une bhutsu 1 iriyo inayo itati Mwari kudzwai. Urege kuita BP. Ndiverengerewo Proverbs chapter number 30 verse 31. Proverbs chapter number 30. Ndiri kuuya ikoko manje so. Okay. Proverbs 30 verse 21. Nyika inodedera nekuda kwezvinhu zvitatu, uye nekuda kwezvina zvaisingadi kuona. Nekuda kwemuranda kana achizova mambo, nokuda kwebenzi kana raguta zvekudya, nokuda kwemukadzi kana arambwa kana azowanikwa, uye mushandiri kana azova mugari wenhaka yatenzi wake. Hallelujah. Hanzi nyika ine zvinhu zvitatu nezvina zvaisingadi kuona. Saka iwewe ukafunga kuti ukatenga mota vanhu ngavakuomberere maoko, hausi kufambirana nemunyori weshoko. Ari kuti kana matenga mota, zivai kuti kune vanhu vaakutanga kudedera. Nyika inodedera nezvinhu zvina kana zvitatu zvaisingadi kuona. Munhu anga asingabate mwana akaita nhumbu, nyika inowana zvekutaura nekuti yagara haide kuti ubate mwana. Saka zuva raunoita mwana iwewe mudumbu ndozuva nyika rainodedera ichiramba zvakanaka zvauya pauri. Nyika inodedera kana munhu aizikanwa achiuya netsoka akatanga kudhiraivha. Tine vanhu varombo vatinavo muno vasina kana anomuziva. Tine vanhu vasati varopafadzwa naShe vasina kana zita 1 rinozikanwa. Havakuitire makuhwa, havakuitiri godo, havakutaure nekuti palevel yauri you are not dangerous in any way. Zuva rimwe chete rauchauya wakapfeka sutu yakadarika yavice chairman, ndo zuva rauchaona kuti vanhu vanokuziva. Uchingoya ine chihovhoroso, people don't care. Zuva 1 raunoya wakachena, ndo zuva izvozvo handiti tadaidzira chipo. Vanhu vazhinji vaingokaziva kari kamusikana kadoko kasinganyatsoonekeri. Nhasi vanhu vanomwa tii newe. Nhasi unoyu Kelvin akafita ningi Kelvin izvezvi pana atokwira BP nditotaura dai. Saka Kelvin aindisekerere
izvezvi zvandiri kutaura kunoku tichibuda munomu randiri kuparidza iri harina kunyanya kukosha. Vanhu vari kunomwa tii nezita rachipo, futi mukomana wacho akadai, futi mukomana wacho ndakambotsenga naye kupati, futi nedzisina basa dzinopiwa basa nhasi. Vanhu vaona kuti aroorwa, vaida kumuona achingotenderera achiita tsikombe ari pano, zvakavanakira. Be prepared mwanangu, mashoko achataurwa kubva nhasi kusvika kunana China uko. Pane vatoisirwa mameseji, so pane vari kutoisirwa mawhatsapp musevhisi munomu. Nekuti mwanasikana avanawo wake, chavasingadi kukuona uchienda kumberi, chavanoda kukuona wakamira kudai. So dai Pastor Jiriji vasina kana chinhu, vakapfeka bhande rakasvuka, zvinonzi uyo munhu chaiye waMwari. Kundionawo ndakapfeka bhutsu kwayo, zvinonzi maaona mapastor emazivanhu vanoda mari. Asikadi mari ndiani? Ndinombobvunza wani munhu asingadi mari? Umwe chete akatarisa kuno asingadi mari. Tese vamwe hatina kana mapasipoti, tiri kutonzi tiri kuZimbabwe, isi tiri munomu nenyaya yemari. Iyo nyaya yechingwa nepoloni ndo yakakutuma kurega kutya garwe uchijamba nemurwizi. Wasvika kunoota hudi mari, une mamhepo, kurumidza kupona, tifambe tese mudikani tiende kudenga. Saka nyika inodedera. Ndo chinhu wani padeliverance yemunhu, ma-stress related diseases akawanda nenyaya yekuti man has not managed to manage noise. People cannot rebuke noise. Ndine vanhu vari talented vakagara umu, ndine vanhu vane potential vakagara, vakagadzwa nenyaya yekutadza kumanage noise. Ndikadai vanhu vanoti kudini? Mufundisi, ndikadai vanhu vanoti kudini? Can I tell you this? Munhu izvezvi kutaura kuno vanhu vakutoti Chipo ndakambomona achifamba naningi, Kelvin ndakambomona. Vanhu vanotanga kudaiso pese panoitika chakanaka, stress arises. Ukabvunza vakambochata muchato unostressa wakomana muchato, why? Ndezvakanaka. Ende vamwe vacho vane vachiperekedza vanoti vakaperekedza kucreate confusion, vakaperekedza kucreate confusion, vakatiperekedza akatamba masteps oita makuhwa, akatamba masteps oita makuhwa, kuti chimuchato chacho chingoita disorder. Umwe anowiga jeli, umwe anotaura kuti tatukwa, umwe anoti chikafu chiri kushata, umwe anokuti patiri kupractice hapana dhiringi. Kungovhiringidza chete kana zvakanaka zvakuitika. Kana uchida kurarama a healthy life, manage noise. Vanotaura siyana navo, vemakohwa siyana navo, kana vashotwa vachanyarara. Usaite BP nevanhu. Inini dai kutaurwa kwaiuraya ndisingadyi. Ukapedza undiudza kuti pastor, vanhu vari kuti nyama yangu kana yaibva muoven ndinongodya same portion. Yandaidya usati wataura neyandichadya wapedza kutaura, ini ndinongodya same portion because ndingatofa nenzara nenyaya dzevanhu. Kudhara ndaiti ndikazonzi musikana ndaita zvakati, ndaita BP, mazuva iwe ita zvako, ini ndoita zvangu, ndokunamatira. Asi BP stress free. Usambofa kuti wafunga kuti kune makuhwa anochemedza Pastor Jiriji. Ndakachema zvakakwana, ndakaona kuti ndinosiya mukadzi ari mudiki, ene ndikamusiya vanhu ava muregeri vanomutora. So I've decided kuti tingochembedzana vana vachikura stress free. Nevako ukamusiya vanhu vanomutora parufi papo, makanda uya kuno chibaba cheunobikira uchisaura ungu chikunyaradzi apa vanobatwa nemuhapwa umwe vachisimudzwa. Mai vabva vapurusirwa musi wekutanga, musi wechipiri vanotsokororwa, musi wechitatu apa afirwa asunungurwa, zvabhadhara handei kumberi, imi musati maputika. Saka ukaita BP unosiya vana vari vadiki, ukatadza kumaneja mazwi evanhu unosiya mhuri iri diki. Kana vanhu vataura iwe siyana navo. Vamasvika mukanzi munoonererwa, pfuurirai pamberi. Nekuonererwa anenge abayiwa ngaabude. Saka chimwe chinhu chatinoda kudeliverwa kwachiri kumanage information. You must have capacity to manage negative information pamusoro peupenyu hwako. When the devil prophesy upon your life, manage negative prophecies, not to affect your emotional being. Muverengi weshoko aneta, verengai mugare pasi.
Luke chapter number 8 verse 43 to 48 na Matthew chapter number 4 verse 23 and 24. Luke chapter number 8 verse 43 to 48, Matthew chapter number 4 verse 23 and 24. Vanoverenga mozoniverengera makumba James chapter number 5 verse ya 14 pamwe chete na Luke chapter number 6 verse ya 19. Saka deliverance yauruda kunzwa imwe yacho symbol manage negative information. Vamwe vakatorova vakadzi angoudzwa kunzi mukadzi wako tamuona naningi kune mwe munhu kuti akapusa unopiwa nepoison kunorwa kumbaso. Ini chinhu wani chandakadzidza ukauya uchiti ningati handimuvengi because ataurira iwewe haana kutaurira inini. Motaridza munhu ari padhuze newe, kangani pawakarara uine stress wataurwa nevanhu, kangani kavakatadza kudya wataurwa nevanhu, kangani kavakachema wataurwa nevanhu. Unozopabato munhu ari kukutaura haana kana bhutsu dzekupfeka, umunzwiriwo tsitsere usati wachema. Plus vanhu vakadaroka wamunoziva kuti vanotaura haisi dambudziko. Don't use them negatively, use them positively. Mukatenga mota endai munovaratidza, mukatenga imba endai munovaratidza. Vanobatsira kufambisa information zviri nyore. Mukatenga imba ingotsvagai vaviri vatatu vamunoziva kuti panyaya distribution of information they are experts. Moti mudikani uya undibatsirewo kumuvha, mudikani ndirongedzerewo bedroom mangu, kuti vatore information vanoudza vaitishora kuti vazive kuti Jehovha watipawo chingwa. Wanzwa mwanangu? Yes. Unongo pane chechi yese ine vanhu 4 or 5 vanoiconnecta vese. Ukangoziva 1 uri right, ukangoita chakanaka womudaidza, woita futi chakanaka womudaidza, woita futi chakanaka womudaidza, nyika inogara ichiziva palevel chaiyo yauri. Anti wakambokuwadzwa neBP chimbowakuwadzwa. Luke chapter 8 verse. Luke chapter number 8 verse 43 to 48. Luke chapter 8 verse 43 to 48. Ipapo mumwe mukadzi aive nekurwara kwekubuda ropa makore ane 12 akanga apedzera mari pang'anga zvose zvairarama nazvo asingaporeswi neimwe. Ipapo mumwe mukadzi aive ane kurwara kwekubuda ropa makore ane 12 akanga apedzera zvose pang'anga zvairarama nazvo asingaporeswi neimwe. Akauya mumashure make akabata mupendero wenguo yake, pakarepo kubuda kweropa rake kwakabva kwaguma. Jesu akati, ndiani kwandibata? Zvino vose vakati vachiramba. Paurosi akati, tenzi vanhu vazhinji vari kukumanikidzai nekukutsikirirai. Asi Jesu akati, mumwe andibata nekuti ndanzwa kuti simba rabuda kwandiri. Zvino mukadzi akati achiona kuti hapana kuvanzika akauya achidedera akazviwisira pasi pemakumbo pamberi paJesu akamuudza pamberi pavose kuti akanga amubata nemhaka yei uye kuti akaporeswa pakare ipapo. Akati kwaari, mukunda, kutenda kwako kwakuporesa, enda hako nerugare. Hallelujah. Tiverengerwe Matthew chapter number 4 verse 23 and 24. Regai ndifane kuverenga nechirungu. And when his fame went throughout all Syria, and they brought unto him all sick people who were taken with divers diseases and torments, and those who were possessed with evils, and those who were lunatic, and those who had palsy, he healed them all. Matthew chapter 4 verse 23 and 24. Jesu akapinda negarero rose akadzidzisa
mumasinagoge avo achiparidza vhangeri roushe achiporesa hosha dzose nemarwere vose nemarwere ose evanhu nezvirwere zvese zvevanhu. irakanzi nemarwere ese. It's okay. mukurumbira wake wakanzwika munyika yose yeSiria, vakauya kwavari nevairwara vose nevakabatwa nehosha dzemarudzi mazhinji nemarwadzwa, nevakanga vaine mweya yakaipa, nevakanga vaine zvipusha, nevakanga vakafa mutezo, akavaporesa. Hallelujah. Regaindiverenge foot. And his fame went throughout all Syria, and they brought unto him all sick people that were taken with divers diseases and torments, and those which were possessed with the devils, and those which were lunatic, and those who had palsy, and he healed them. Nasi masikati ano munogona yogara pasi mwari vakuropafadzei. Nasi mangwanani anoda kutaura nenyaya yekuti pane zvirwere zvinorapwa nemedical system, koita zvirwere zvinosingarapwi under the medical system. The medical system that we have has limitations. Pane zvimwe zvirwere zvinorapwa nevana chiremba, koita zvimwe zvirwere zvinorapwa naJesu vega. Ivo madoctors ane mapastors avo anoziva kuti zvandakurwara nazvo izvi hazvichade kuti ndimwe prescription, zvakuda kuti munhu waMwari ataure izvi. The life of a man is influenced in the spirit. Kune zvirwere zvinobata nekuda kwemweya iri kuteera rudzi. Every disease has a spirit behind. Kune zvirwere zvakasapotwa nemweya yetsvina. Ndoda kuti undinzwe mangwanani ano. When Jesus came on earth, aifamba achiporesa vanhu, uyo aibuda ropa. Rechirungu rinoti physician, rechishona rinoti n'anga. But kwaienda mukadzi uyu anga asiri traditional healers. They were the professional medical team of that time. Vaimurapa vakapedza zvinhu zvake zvese, but chakanga chiri maari chakanga chisinganzwi mishonga, chaida kuporeswa naMwari. Kune zvirwere zvatinorarama mazviri zvisingaporeswe nemishonga. Ndoda kuudza chokwadi chisingatengeswi. Hakuna panado kana kafino kana hakuna panado kana antibiotic yakagadzirirwa madzikirira, uye hakuna security fence kana system inovharidzira madzikirira. Kureva kuti kana mumba mukaita madzikirira, makuda Jesu, hamuchadi mishonga, hamuchadi vanhu, hamuchadi, makuda mweya waShe, nekuti zviri kurwisa zviri pamweya. Masikati ano tine vanhu vatoda kusunungura. Kune mamwe marriages, kune mamwe lifestyles asina kwaari kuenda, kwete nekuda kwekuti vanhu ava havana kufunda, kwete nekuda kwekuti vanhu ava vanzwisise, but they need to be delivered. Kune mimwe mweya inofana kuenda. Kana Mwari vakandiitira zvakanaka masikati ano, sezvavanosiita kumbotipfeka nesimba rekuti kana mamhepo akaburuka anzwe kuti pane rimwe simba rinorarama. Kune mweya inoshanda. Ukatarisa upenyu hwemunhu hunokontrolwa in the spirit, humanifesta in the physical. Hakuna munhu anorarama muphysical asina kurarama muspirit. Unoona kuti chaunobata chinoparara, zvaunoita zvinoparara, zvemumwe zvinoendeka. Kureva kuti nyaya dziri mumhepo, nyaya dzacho dziri mumhepo. Kune chinhu chinonzi healing, kune chinhu chinonzi deliverance. Kune zvirwere zviri kukonzerwa nemaspirits. Machronic diseases akafanana necancer, akafanana neHIV, akafanana nemaBP, asthma, diabetes. Tsinga dzemunhu hadzina kusikwa kugadzirwa nemunhu, dzakagadzirwa naMwari. Mercedes Benz ikafa kuti irambe iri pawarandi
inogadzirwa kuMercedes Benz. Toyota ikafa kuti irambe iri pawarrant inogadzirwa kuToyota. Kureva kuti nemunhu akaremerwa kuti arambe aine value anofanira kudzokera to the creator anova Mwari. Patinoenda kumadoctors, yes it's fine, but tiri kuenda kune vamwe vanhu. But tikadzokera kuna Mwari tadzokera kufactory shop where we were manufactured. Pandainamata svondo rino Mwari vaindiudza kuti pane vanhu vakawanda vakatsikirirwa nemweya yetsvina. And this I have not done it in a while. No, 9 out of 10 I was teaching about new season. But pane vanhu vandaiti Mwari, why are they not going to the new season? They haven't changed their car, they haven't changed their house, they haven't changed what they were dressing on. What is going on? And the Spirit of the Lord said to me, I am neglecting to address the spirits that are operating. When we are speaking this, the spiritual world iri kuramba. Kune vanhu vandiri kuminista, Jehovah ngavanditendere vandipfeke masikati ano. Pane vanhu vandiri kufanira kukwakwanura pasituation yauri. Magariro avakaita nezvauri kudya nezviri kukurwadza, it's not normal. Pane simba raMwari riri kufanira kuya pamberi pako ribvise zviri pauri zvisingafaniri kunge zviripo. Ndichienda kuZimbabwe, I was carrying about stuff worth almost 800 kgs to a ton. Ndakaronga bhaki, ndakasvika nebhaki yangu ndikapaka. Vapaita munhu akanga aine kaNissan kabhaki vapakawo paside. Ini ndakuklisa mota yangu, ndakasvika zvikanzi mune chii? Ndikati mune zvinhu zvangu. Anambomusvisira ndiri kuenda kumusha kuna mai. Mashopu ekuno kuZimbabwe anondidhurira. Mune madhirama angu ndakazadza zvinhu zvangu. Ainditibatsira akati vhura tent, ndikavhura kumberi. Akati madhiramu mune chiyumu? Ndikati sisi, ndati mune zvinhu zvamai vangu. Zvikanzi musandiitire hasha, vharai muende. Anga ari mumashure mangu akandidzikisa zvese, kutunura tione neshuga dzirimo, kubvisiswa kabhaki kadiki diki kanotakura half of what I have. Akakutunuriswa zvese. Vanhu veZimuro vakamuvhurira maziso kudai. Ndikati Zimunhu iri haritendi, rine mweya wetsvina. Sei inini ndaregedzwa iye akabatwa? Pamwe pacho pauri kurega kupunyuka hazvisi zvega, kune mweya uri kumashure. Mota dzevamwe dzaidarika, yake yakadzikiswa. Kusechwa, kuvhurwa mapockets, kungoitwa suspect. So mweya weembarrassment, kune vanhu vanorarama under embarrassment, kungonyadziswa. So kungosvika paunomufa. The spirit of embarrassment, it comes also in this area ye deliverance. Pese pauri unongonyadziswa, panotaurwa zita rako people jie, paunofamba unongonongedzerwa. That spirit must go. Paunoenda vanhu ngavakuremekedze, paunofamba vanhu ngavakuone. Kunyaimba kubuda dihuro kudai, pastor avafa vakambokudaidzira. Unotonga uchabuda chihururu kujaivha kusvika apa. Nevari mabhenji vanenge vachiona kudai. Umwe ngozoti Mwari muri, unoona chichisi chaombererwa hasi munhu. Mweya uri kumashure vaipa vanhu hope. Uyuzve mweya uri kutendera vanhu kurumbidza Mwari. Masikati ano kune vanhu vanofanira kusunungurwa kubva the spirit of delay, kubva the spirit of anti-progress, kubva pazvirwere. Iwewe asima yako yakaita sei? Iwe ndine vanhu vane HIV who have stayed more than 30 years. Haarware, haakosore, anenge akasimba, akazadza sketi yake kuti meku, akazadza trouser yake kuti meku, chiri chivhindikiti. Iwewe kungokubata unosara musoro chete. Chaitika pauri chii? Pane mweya watiri kufanira kuadresa mangwanani ano. Pane mimwe mweya yatinofanira kuudza mangwanani ano kuti iwewe inzwa. Pane zvatiri kufanira kuita masikati ano. Kune vanhu vekuti unonyatsoona kuti life is not moving on. Inini ndiripo hangu but hazvikuendeka zvakanaka. There is a spiritual world that needs to be controlled. There is a spiritual world that needs to be controlled. Muri yese hatiroorwi, muri yese hatitengi imba, muri yese hatitengi dzimotikari. Pane zvimwe zvinhu zvokuti pese pawakusvika panoita so pane chinoitika. Kana wakusvika paunofunga kuti ndasvika zvinhu zvinotanga kuramba so.
Jesu akauya kuti zviite. Bhaibheri rake rati paakafamba akatanga kuzikanwa. Atanga kuzikanwa, vanhu vakatanga kuuya vachipora. Kana tina Jesu zvinofana kuita. Kana tina Jesu zvinofana kuita. Kana Mwari vari pakati pedu zvinofana kuita. Unoziva kuti mukadzi aibuda ropa akapa vanhu mari ikapera. Unoziva kuti chimwe chiri kutitadzisa kusunungurwa naJesu chii padeliverance inyaya yefear. Mazuva ivayo kwaisabatwa varume zvikuru sei kungobata munhukadzi, kubata varume kana kuenda paungano yevarume. But uyu ari kunonobata mupendero. Chimwe chinhu chiri kukutadzisa kuenda kumberi kuremekedza mamhepo ekumba kwenyu. Unoremekedza mhepo dzekumba kwenyu. Kumba kwedu hatiroorwi, kumba kwedu hatiite mari, kumba kwedu tazodai, kumba kwedu pamwe pacho Jesu akauya kuti tizokwana tive nezvinhu zvese. Kana ndawana Jesu ndakwana nezvinhu zvese. Kune vanhu vari muno vakadhirowerwa malimiti atikufana kuita re-undraw. Kune vanhu vane zvirevo zvatinofana kubvisa masikati ano nezita raJesu. Kune mamwe marriages akanyorwa papepa asi ndararami muupenyu, atiri kuda kuti ararame muupenyu, arege kugara mumawardrobe. Kune munhu ari kutaura naye masikati ano, mweya washinga utibatsire masikati ano. Pane vanhu vari kufanira kusunungurwa masikati ano. Pane vanhu vane zvirwere zvinofanira, handidyi beef, handidyi pork, handidyi nyama, handidyi chakati. Pane mamhepo anofana kuenda masikati anaya. Mwari ngavatibatsire. Kune mhepo dzinofana kubva kufoira kwemwana kuchikoro kusinganzwisisike, kungoita upenyu husina kana shepi. Pane restoration inofana kuuya masikati ano. Pane vanhu vanofana kupora. Vanhu vese vane zvirwere zvavo. Vanhu vane zvirwere zvavo. Ndauya masikati ano semuranda waMwari. Ndoda kurambanisa nechirwere chako. Vanhu vane medical conditions avo ndoda kurambanisa nemedical condition iyoyo. You must divorce it. Na Jesu zvinoita. Uya aibuda ropa akangonobata haana kutumwa. Chiri kunetsa chiri kuparidzirwa. Vaiporeswa mazuva evaenda, but miyose haana kuparidzirwa. Anotonzwa kuti Jesu uri kuuya. Iye wotanga kudaidzira. Appetite iri pamwoyo pako ngaikuitire zvakanaka. Umwe anotengesa hazvitengwi. Kuda unodai so hazvibudi. Pane mweya yatinofana kurwa naye. Unotonzwa Jesu achiti ndakauya kuzokupai upenyu, upenyu husingaperi. Iye akauya kuzobakurai. Wozoverenga kunzi John the Baptist antaura achiti since the time of John the Baptist the kingdom of God suffered violent and the violent shall take it by force. Kureva kuti tikadzikama sechechika mamhepo anopfunya chisero panapa. Tikadzikama sechechika vanhu vanopera kurova nemamhepo. Madzikirira mweya wenyoka, mweya wenjuzu unogara pakati pedu. Why? We are not the violent one. Tiri kuaccepta. Gore ratakatanga kutenga imba namai mufundisi, mapasipoti edu aitirwisa. Ndikarealize kuti pavana vababa vangu inini kwamai mufundisi ndiwo dangwe. Ini kwedu ndiri kudhuze nekugotwa pavana 11 ndofunga ndiri number 9. Same father, same mother. Tisu takazoberekwa zvanzi nyoka dzaneta dzakuproducer vaya vari wiki. Ndokwatakauya ikoko mai chibereko chapera ndopatakaberekwa isu vangu. Unoyatsono ndakayatsotarisa ngati Satani ari kundirowa panapa, ari kundirwisa. Utarise mukuru haana chinhu, mudiki haana chinhu, umwe wacho haana chinhu. Uyatsoona kuti panapa haisi nyaya yemapepa. Ndaifonera munhu wekubhengi ndomupopotera. Ndakapinda mupureya ndikati Mwari ndiregerere wandiregerere, ndiri kutuka munhu asiye. Ini ndini ndine nyaya, inini ndini ndine problem, kwete munhu. Takaenda kurevival so ndakagara ndikakwenya mai mufundisi ngati isusu hatitengi imba, ngatibvise mari yematransfer fees. Ndakabata foni yangu so netechnology ndikaswipa 13.5 thousand rand. Ndibva ndaisira mufundisi munemo kuti idyai mari ipere mangwana. Zvikanzi ndiri kuda kutenga zvidhina zvekumba kwangu. Iwe ndoonowanikwa, unoziva kunowanikwa zvidhina. Pihwa quotation inoenderana nemari yako, wonditumira quotation yacho ndobhadhara.
ndichivapa quotation. Zuva iroro mapepa ese akafamba kuHome Affairs kubhengi zvese ka1 granted kureva kuti imba yanga isina kumiswa nemunhu ari kubhengi. Ndaituka munhu asina mhosva. Chakamisa mweya wekwajiriji uri kuti son, don't go there, we have never been there. Uri kuenderei ikoko kureva kuti mhuri nemhuri ine malimitations ayo, munhu nemunhu ane malimitations ake. You need to be delivered either by giving or by faith or in prayer, but a form of deliverance is needed to take you to the next level. Ndine vamwe vasikana vari munhu vaakupera huma nekunamatirwa uchida murume, pamwe pacho uri kuda kuita a leap of faith. Womboti chinhu ichi ndakuchiitira Jehovha, nhasi ndakuita chakati ndiende ku next level, otherwise chakakubata achikusiye. Iyozvi zvigore rino mazuva ivaitaitiwa nemapemiti chese yangu yakambo expire ndikasorinyiwa, yakato expire isina kana chinhu. Ndakaiendesa kubhengi kanounza imwe imba, payanga iripo yakaramba, isisipo ikaita mamhepo akaita give in kuti ava vakatodarika, saka hakuna chicharambidza. Pane munhu anofana kuzviziva kuti pane mamwe malevels anorambidzwa munzvimbo dzemweya, anorambidzwa munzvimbo dzemweya. Kune imwe mari yekuti ukanga usina kuwana breakthrough mumweya haibatiki panyama, yakarambirwa mumweya yorambidzwa panyama. Kune munhu andiri kutaura naye kuti ari kufunga kuti mufundisi wari kuti kudii. Do you know, I want to repeat this to you, you are as strong as the spirit that operates in your pastor. Kana taakurova vanhu kuhondo, hamutangi kurova vari kudzidzira, munonorova the captain. When the captain, the Bible says, when the shepherd is stricken, the sheep is scattered. Kureva kuti mimwe mhepo dzauri kurwa nadzo dziri kunetsa because uri kushandisa zita rako. Can I repeat this? Mamwe mamhepo ari kukunetsa because uri kushandisa zita rako. VaIsraeri vakunamata, vainamata vachiti Mwari waJakobho naMwari waIsaac naMwari waAbhurahama. Kureva kuti Mwari wedu watiri kunamata mazuva edu hativimbe naye. Tiri kuvimba naMwari akavhura Red Sea, tiri kuvimba naMwari akaita promise kuna Abraham. Pamwe pacho kana wakunamata wabatwa nemadzikirira, chirega kunamata uchiti Mwari wangu, because iwe naMwari pamwe hamuna ukama. Imbodzokorera zita rinoti Mwari waAjiriji, umbodzokorera zita kuti Mwari waAbhurahama, umbodzokorera zita kuti Mwari waJakobho. Kana iwewe warara kusleep over, mangwana wabatwa nemadzikirira woti Mwari wangu aripi? Uchangobva kuba utori nestaff yauri kuvika mamhepo yobva Mwari wangu, pamwe pacho shandisa reference inoshanda. Pane vana vaSkefa vakatanga kuti Mwari wedu, madhimoni akati the God that Jesus we know, Paul we know, but who are you? Nasi pane mamhepo anofana kuenda, kwete nekuti ari kuremekedza iwewe. Nasi mangwana masikati anoda kuti amboremekedza inini. I'm sure kuti pane mamhepo anofanira kuremekedza zita raJesu, anoti kana avepo zvinhu zvinoita, kana asvika vanhu vanopora, kana akataura zvinozadziswa. Nasi masikati ano kune malevels atofana kupinda. Imo matiri kuti new season kune vanhu vane new season iri ready, but they are not in the season. We want to send them into the season. Masikati ano ndora ndatofambira, ndakasika ndombodi kuparidza, ndachingoda kuti vanhu vakati uyai kuno, iyo zvindichitaura kudai so moyo wangu wakaremerwa. Handisi kuda kunyadzisa, but moyo wangu wakaremerwa. Deliverance imwe yandinoda kuita ndevanhu vari kugara mukuku. Jehovha ngavandibatsire varambe vachidaro. We cannot allow this nonsense to continue. Kuti chidhakwa chiri kubhawa chine makiemba, mwana waMwari ari murata. Jehovha ngavatibatsire. Unofunga kuti hauna chakashata pauri, but inini ndiri kuti kana pfuma iri yaJehovha ngatidherivhe kubuda mu1 room. Kuna munhu ari kufunga kuti mamhepo daumbobuditsa vanhu ma1 room, daubuditsa vanhu muma 5,000 salary. Baba chaivo vane mhuri vanotambira 4,000, baba vanouya ne3.5. baba kune zvinhu zvandiri kunzwa masikati ano. Kune munhu ari kufunga kuti pastor vari kutamba, but ndatouya, so ndine zvandiri kunzwa. Pane mweya inofanira kutiteerera masikati ano, kuti iwewe unorarama upenyu hwekutamburira, unotsvaga pane pamwe upenyu unorwadza. So
kungorarama. So vanhu vane zvirwere zvavo, vanhu vane masituations ekuti hafambi, so hauna chaunacho. Pane zvandiri kunzwa masikati ano, vese vanorota vachidya, vese vanorota nyoka, vanhu vanofambwa nezvinhu, ungoona uchifambwa nezvinhu, vanhu vanogara vachirwa mweya wekurwa, so spirit of fighting. Anosaka namata nokumutevera